ndakanzwa gunshot kuti pa, asi handina kuziva kuti yakanga iri pfuti, nekuti it was my first time kunzwawo pfuti ichirira iri padhuze neni. Kwanga kuri kupikoku, kwanga kuri kuJenaguru Music Festival mugore ra1995. Comrade Kenani Banana vakave pacenter stage penyaya iyi. Seiko zita raComrade Kenani Banana rakapinda panyaya yemapurisa mairi aya akapfuurana kuJenaguru Music Festival uku? Zita rawo rakabva raramba riri pacenter stage. Chiiko chakaita kuti zvidaro? Lumen, the long storyteller for all your old music stories, music history, and now stay tuned for more. Thank you. Ndakatofunga kuti isaundi yedrum rakanga richiridzwa pastage panguva iyi. Izvi zvinhu zvakaitika ndirimo mustadium, tikawitnessa zvinhu zvakashamisa nyika yose. Chiko chakamboitika, regedzai ndipinde munhoroondo kuti koseiko Comrade Kenani Banana vazopinda panyaya iyi. Ruzhinji rwakanga ruri mustadium harunamboziva zvakaitika, nekuti zvakanga zviri kudhuze nekustage, nekuti varume ava vakanga vauya as a security yakanga yatorwa kuti izobatsira kumaintaina peace and order mukati meJenaguru Music Festival yairongwa navaClive Malunga mumakore iwayaya. Zvechokwadi Jenaguru Music Festival yakanga ine mbiri, nekuti yaitora mamusicians emuZimbabwe munomu mese nemamwe mamusicians ekunze kwenyika achiuya kuzoridza pazuva rimwe chete irori. Jenaguru Music Festival yaitanga na 10 am makuseni kusvikira 10 am the following day. Saka vanhu vakanga vari pamadera tivhangi vachitofara zvavo vachiona vaimbi vavo vanofarira vemuno muZimbabwe. Asi havana kuziva kuti pakuitika kwese kuri kuitika nyaya idzi, vamwe vakatozozvidzwira zvaakubuda panews, zvaakubuda nemumanyuzipepa. Chii chakamboitika kuti nyaya izosvika pakuti uyu mupurisa uyu anonzi Jefta Dube agozopfuurawo umwe mupurisa? Saka regai tipinde munyaya yakakonzeresa kuti Jefta Dube anova akanga ari senior police officer agozopfuura Patrick Mashiri akanga ari junior police officer muZRP. Seiko zita raComrade Kenani Banana risina kubvira rakadzima pakati penyaya yevarume vairi ava? Regai ndipinde munyaya yacho ndipe nhoroondo yekwazvakabvira kuti tigozosvika muzuva iri rekuJenaguru mugore ra1995 dzama dzaJefta Dube azoburitsa pfuti achibva arova point blank mumusoro chaimo chaimo, zvekuti takabva tarasikirwa naPatrick Mashiri. Comrade Kenani Banana vaimbovewo mutungamiri wenyika ino yeZimbabwe. Zita ravo rakava pacenter stage yenyaya iyi. Jefta Dube uyo aive mukuru wemapurisa panguva iyi akashudhawo mupurisa abiya yake kuJenaguru, zvakaita vanhu vakatyama nezvikuru. Koseiko chiko chakambofira Patrick Mashiri chakaita kuti Jefta Dube asvike pakugumbuka zvakanyanya kudaro? I was 19 years old by then and was also part of the organizers and a helping hand apo neapo. Asi musi uyu handife ndakaukanganwa. Mashoko akataurwa najunior officer anova iye Patrick Mashiri kune mukuru wake uyo anova iye Jefta Dube akaita murume uyu asambozeza kuburitsa pistol yaaive nayo akabva angoridzira mumusoro chaimo maMashiri who died instantly. Ko akanga ati ko murume anonzi Patrick zvekuti zvingape hasha dzakawanda kudaro kusvika pakupfuudza mwana waaridzi? Chiripo ripotyo akabva angofugidzwa poti ndobva yatoitwa pamachipisa police station pai, ndobva Jefta Dube aiswa kuseri. Dai Jefta Dube asina kupfuura Patrick Mashiri, chero nanhasi dai tisati taakuziva mhaka dzaimbenge dzaparwa naThe late Comrade Kenani Banana. Kunyange zvavo vaipomerwa vakati zvese izvi it's politically motivated. Close to the stage, back in Gwanzira Stadium manje ndadzokera kustadium uko. Jefta Dube akatanga kuita weti hake, izvo zvakaita Mashiri ati ko shefu pamuri kuitira weti apa? Hamusi kuona kuti apaite here, inga matoilets ari pedyo 1. Zvamuri kuita izvi zvinozoteedzerwawo nevanhu vari muno mustadium vachiti ko inga mapurisa ari kuita izvozvo 1. Hamusi kuona here kuti hapaiti apa? Jefta Dube anga agara aine zvakanga zvichitombohwawo musi wacho. Akapindura achijinyura, uye senior police officer who have a strong background of working with the president, who was also a bodyguard to the president. They ended up exchanging bad words. Asi Jefta Dube akazorohwa nezvibodzwa pamadhisi apa naPatrick Mashiri. Akanzi ndosaka waiitwa mukadzi nevamwe varume, iwe hausi murume iwe, ndosaka wakanga uchibatwa zvisiri izvo naComrade Kenani Banana. Izvo zvakabva zvaita kuti murume mukuru uyu anova iye Jefta Dube abva angopinza ruoko rwake achibva angoburitsa pfuti. Takazongoona munhu aapasi
pfuti yakanga yatorira kare. Many continued to enjoy the music nekuti vakangoti pamwe ma-effects esound. Inini pachangu ndakatofunga kuti pamwe iyi rimshot yepadrum nekuti madrums aya paanorira pane pamwe panoti kazvo kuti inoita kunge pfuti. Saka ini ndo zvandakanga ndatofungawo. Asi gare gare takazongoona paane runyere kuporwa kungotaura kunzi uyai muone zvaitika apa. Ndo patakabva tatarisa tikatoona paine murume akanga atorara pasi, akanga atobatwa, ndobva vaona kuti apa hapasisina upenyu, ndobva atofugidzwa. Tirimo takatotarisa. Izvo zvakaita kuti tibatikane, takarwadziwa zvikuru. Mutambo uyu wakazosara wopera, takanga tabatikana, asi ruzhinji rwevamwe vakanga vari mustadium havana kutoziva kuti chii chaitika. President Kennedy Banana by then was a happily married man and well respected man. Vaimbovewo mufundisi wemethodist vari politician zvakare, uye vaidawo bhora zvakanyanya zvekuti vakomana vaitambira Black Mambas vakashandawo navo zvakare. Jefta Dube achitaura nhoroondo sezvo aishanda nana Banana security kustate house uko, akataura zvose zvakaitika zvandisingakwanise kudodomedza to maintain respect kune vehukamawo neshamwari, zvakazongoperera pakuti I was drugged and Dube said it all in the courtroom. Comrade Kennedy Banana was convicted for 10 years on 11 counts of sodomy. Vakazonzi 9 years dzinoiswa padivi kunge vabhadhara $250,000 Zimbabwean dollars panguva iyi kumhuri yekwamashiri, meaning vaingove ne1 year bedzi yavakazoseva kunonzi iko kukonimara open prison. The Jenaguru Music Festival exposed him. Vamugabewo vakabva varamwo munyaya idzi vachitiwo iya kuda kuti vazvimiririre, kunyange zvazvo vane mazuva avakambenge vataura vachiti izvi I refer it to pigs and dogs, semarero avaizviita ivo vamugabe. President Kennedy Banana was declared a non-hero sezvo akabva akwachurwa nyembe dzese dzebasa rakakosha ravakaita rekutungamira nyika ino from 1980 to 1987 as a president, uye nekutungamirira kuchechi iyo inova Methodist Church. Ndiwo vakave the first head of state before he stepped down in 1987, and he was succeeded by the then Prime Minister Robert Gabriel Mugabe. VaRobert Mugabe ndopa vakabva vazoitawo an executive president. VaBanana played a pivotal role. Regai ndigobata brief summary of Comrade Banana ndichizodzoka panyaya yaJefta Dube iyi. Comrade Kennedy Banana vairamba udzvanyiriri hwevachena, especially pavave makomiti eAll Africa Conference of Churches nana World Council of Churches wekuma-60s, vaivewo vice president weANC. Vakafunda kuJapan ndokuzopedzisira muWashington DC muAmerica, apo vakaita theology pachikoro chacha chinonzi Wesley Theological Seminary. Vakazodzoka muna 1975 vachibva vasungirwa zvematongerwo enyika, vachizobuda in 1976. Ndo vakaenda vese navamugabe kuGeneva Conference mugore iri, uye muna 1979 vaive vese kuLancaster House Conference uko kuLondon. Dzama dzataona kuzvitonga kuzere mugore ra1980, meaning this golden born man aifana kuitwa gamba renyika paakafa muna 2003. Asi nezvaaipomerwa zvose izvi akaushayiswawo mukana uyu, uye akazongofa achiti all was fabricated by political opponents. Even though vamugabe vakati he was a rare gift to the nation, zvose izvi vakazozvikanda pasaidi. Ndichazogadzirawo nyaya yavo Comrade Banana ava inova a rich history with his pivotal and important role that he played in Zimbabwe's political despite the sodomy cases. Uye vakabva vazoitwawo inonzi pachingere defrogged, zvinoreva kuti kubviswa paufundisi kana kuti kukwachurwa nyembe dzeufundisi official. Jefta Dube, the former Kennedy Banana bodyguard from early 80s, akazotongerwawo 10 years muchizarira for murder. He served 3 years achibva azofa hake. Nyaya iyi yakapisa tsitsi zvikuru nekuti Jefta Dube paaitaura ari mukoti waiona kuti murume uyu akadzamirwa, uye zvakanga zvichimunetsa makore nemakore. Mazwi akashandiswa iwaya ndo akabva anomubata zvakanyanya kusvika akomita murder. Munhu akatofa nekuda kwenyaya iyo iyi. Comrade Kennedy Banana havana musi wavakambobvuma nyaya dzavo, asi vakabatwa nemhosva. Semutungamiri wenyika akamirira nyika ino iyi zvakanyanya, achiramba udzvanyiriri hwevachena munyika ino yeZimbabwe dzama dzatapinda muindependence. Zvose izvi zvakabva zvazoshaya basa. Patrick Mashiri haana kuziva kuti mashoko aachataura aya achaita kuti murume uyu ave neukasha hwakanyanya hwekuti anoburitsa pfuti obva atomupfuura. Saka nyaya idzi dzakabva dzaita kuti zvose zvakanga zvakavanzika zvitange kubuda, kusvikira vaverengerwa 11 counts dzakaverengerwa pavari, vachinzi vakaita ichi, vakaita ichi, vakaita ichi, vakaita ichi. Nechigaro chavakanga vainacho neruremekedzo rwose rwakanga vainarwo rwakabva rwakwachurwa ruchibviswa pakati peupenyu hwavo, zvekuti
kana tsitsi kuti vanzwirwe tsitsi nevazhinji vakabva vati kana zvizvo zvakaitwa nemurume uyu isusu hatichineine chekuita navo, kunyange nevavaishanda navo vese vakabva vazviramwa. Asi tinongoti nebasa ravakaita rekuti nyika ino yeZimbabwe tizokwanisa kuwana kuzvitonga kuzere, hatizvirasire kure kure nekuda kwekuti vakaparawo mhaka yavakanga vachipomerwa iyo yavasina kubvira vakabvumawo ivo pachavo. Saka pane zvose zvakaitika izvi, kuJenaguru Music Festival yanga iri festival yakanga ichibatanidza vanhu vakasiyana siyana, so it needed big security kuti kwaive nezeta rapi yaitodedzwawo, then kwaive nemaprivate security companies aidedzwawo zvakare, poitawo nevamwe vanhu vakanga iri staff vakanga vachishandawo vachibatsirana nesecurity yanga iripo, nekuti mugwanzira stadium zvechokwadi maigara muri packed, because Jenaguru was the first music festival muno muZimbabwe kutanga kuunganidza mamusicians ese emuno muZimbabwe vachiimba kamwe chete, uye it's the first big festival yekuti yaitanga makuseni na 10 am kusvika 10 am mangwana makuseni. Saka zvose zvakaitika mugore ra 1995 iri zvakarwadza ruzhinji rweZimbabwe, zvikashungurudza zvikapa hasha vanhu zvakanyanya, uyezve hama dzemurume uyu akashudwa musi uyu anonzi Patrick Mashiri dzakabatikana zvikuru, uye vakarasikirwa nemunhu wavaiti akanga ari very important mukati memhuri yavo. Kumhuri yekwaMashiri nanhasi uno tichiri kungoti nyaradzwai, so tinongoti rest in peace, thank you.